Welcome to another edition of our program Bhishu reality show, and I am your host Manasi Manoko Chibanda. Manasi aiwa tadzoka zvakare pane chimwe chirongwa cheprogram yedu yatinodaidza kuti Bhishu reality show. Anditika tine hanzvadzi yedu iri panapa iyo yatikumbirawo kuti tivhare face yayo asaonekwe, asazikane kuti ndiani. Anditika hanzvadzi makadi Makadiyo. Aiwa tinofara chakumbira kuti mutaurise muchana. Anditika Okay. aiwa tinokugamuchirai pachirongwa Bhishu reality show. Tinotenda. Right. Tichipinda muvidhiyo yedu hanzvadzi toda kuzivawo kuti zvekutenga, alright, toda kuti muconfirm mega kuti ichokwadi here munoita basa rekutengesa muviri kana kutengesa bonde. Hongu ichokwadi ndinotengesa. Alright, makazvitanga rini? Zvekutengesa bonde ndakazvitanga pane 3 years now. 3 years experience. Tiri mubasa. Chii chakange chaitika kuzoti muzoti maakupinda kutanga bonde? Chakaitika ndechekuti ndakambororwa. Ndikazobvawo kwana ndakaroorwa. Sekuoma kwakangoita zvinhu munyika yedu ineyi. Ndakambotanga ndichimboshanda but ndakaona kuti pay yacho yataipiwa madhezi ayo zoti ndizoyo nditange yange iri kuma $30, 30 years. Saka ndikuda kuti munhu unenge une vana ndakaona kuti haisi kukwana, ende yaisatombokwana kana pakusvika pahafu. Ndichibva ndaona kuti zviri nani ndisiye. Chibva ndauyawo kuzogara kuHarare. Chibva ndatanga zvebasa irori. Makanyatsotanga senda dzosanga kuti makaenda mega kana kuti kune munhu wakakuti handi? Okay. Kutanga handinangotanga ndega. Ndakazviyemura, in fact handina kutumwa kunzi ita izvi. Asi kuti ndakazviyemura semunhu anenge uri kumusha uchiti ukashanyawo unoona vamwe vari kutengesa vaya vachidya zvavanoda, vana vavo vachipfeka zvavanoda. Ndakabva ndangozviyemurawo kuti zviri nani ndinoita basa iroro rekungotengesa ndichibva ndatotanga. First day renyu makabata vanhu vangani uye kana muchikurangarira makaita mari? First day rangu randakatanga inini kuti ndaenda. Ichi chibasa ichi kana uri munyowani aiwa unotora mari. Unenge uchimhanyirwa boss unenge uri munyowani. First day rangu inini manga muri mu lockdown. Ndakaita mari yakawanda. Handichazive zvangu kuti inosvika kumari but ndakaita mari yekuti ndega ndakatofara kuti mari yandabata ne1 day. Kumberuko. Ndikatoona kuti zviri kutofamba. Ko namba yevarume vamukarara navo first day racho ndiri kuirangarira? First day mu lockdown ndakatanga ndaenda kuBhawa. Asi ndiri kuyeuka kuti ndonga varume vandakarara navo first day ndonga vasvika kuma7. Boss ndaenda kuBhawa ku7 to 8 kokoko. Ndaitochimhanya nekuti kuseni ndakatomuka ndine kamari kandaitoti mari iko kuzoti pandopedza wiki ndendatoone mari zvino. Rakazoramba rakafasa rebusiness kana business rakamboti fase mu lockdown. Zvichizoitawo zvichidzikirawo kuzosvika pari zvinowo zvango zvalo. Alright. Saka mazuva ano muri kuita mari ingave short time kana sleep over, zvakamira sei mitengo? Isusu short term yedu inoita $5. Sleep over inoita 20. Zvechingosiyanawo kuti wawana munhu ari kuda kukuofa mari yakaita sei. Okay, but 20 ndiyo yamunenge kuda imene? 20 ndiyo yandinochaja. Okay. Alright, tombotidzoke kumashure mbichana. Ndanzwa muchitaura kuti mamhenye makaroorwa. Right, muzuva ranhasi pamati dhuma angave baba wemwana kana kubva masangana nemunhu akakubvisai kumhandara kuBhawa achida kukecha
munoita sei? Ndikasangana nemunhu handibvume ende handitotarisire zvinhu zvakadaro kuti zviitike. Munokusangana naye ka upenyu unongosangana naye dhuma usingafungidzire. Aiwa ndinototiza. Handitozvitarisire ende handitodiwo kutoti tinombosanganawo nawo zvedu mukufamba umo kwaunenge wakanga wakambororwa but zvinhu zvinotonyadzisa. Zvinhu zvinotonyadzisa zvekuti baba wemwana vazokuona unotonzwa unyara nazvo. Chero katotukwa utonzi uri unotengesa zvekutotukwa zviyazvo unotonzwa kutogumbuka. Alright. Ngatiti zvakare mawana murume akawimbika arida kuti ada kukurorai. Munokwanisa here kusiya zvekuenda kubhawa izvi motogara mumba zvakanaka na? Pari zvine izvezvi zvekuroorwa ndakutoda munhu atori siriyasi ndakumuda just because sekumashure uku ndanditori nemumwe ndisisachatoiti zvese but unoziva kuti mukufamba umo vanhu vatinosangana navo mumwe anenge ane mhuri yake anozodzokera kumba kwake asi ndaneta nacho Chihure ichi ndaneta handichada. Ndobva ndaita mumwe mubvunzo zvakare mabvuma kuti munogona kuda kuroorwa aiwa chinhu chakanaka ichocho. Right, imi menge mambojaira kuti every day mungurira nevarume 4-5 muri kuona dzakasiyana dzitete dzipfupi dzikobvu. Right, muchazozvitambira here kunatsogara mumba muchawimbika here because mumbaka mune mane murume 1 anguri ne 1 size zvichazofamba sei papapo? Tiri muchibasa ichi vachibanda ka. Chibasa ichi hachisi unenge usingaitiri kunakirwa kana kuti hanzi ndozoda hombe kana kuti kudii kwete. Chibasa ichi kupindira nesituation yekuti unenge uchiziva kuti une vana vada kufidwa, une vabereki vada kufidwa. Saka unopedzerana wazongoti sometimes unogona kutoita kana nevanhu vesewo kana 5-6 ugotadza kana kunakirwa naro bonde racho asi unenge uchiitira business kuti ndoita sei. Asi une munhu wako waanika munhu iyeye wabva kuita nevanhu 5-6 ivavo agouya asi ugotonakirwa nebonde. Saka munhu akanaka munhu akavepo munhu anotoroorwa wani. Alright. Ko hapana here zuva ramunoti aiwa pano vanhu ngakakukecha iwo one day ramunoti makasaka nemurume kuti akanatsokugutsai zvepabonde zvokuti mve makakanganwa ramakanazoziva ndoti ndakanakirwa zuva iri? Kunakirwa unotosanganawo nemumwe wekuti unototi dai baba vanga vangodzoka zvavo vambonditiwo mahara. Unotombonakirwa bhozi uri munhu wenyama asi kazhinji kana tapinda mubusiness tichita zvebusiness. Ndesina kupindira kuti ndizonakirwa kana kuita sei ndendapinda kuti ndifadze mutengi andipe mari ndobva tabva taonekana. Ko hamuno here matambudziko amunombosangana nawo muchihure imomo angave kana kuti kubirwa mari kana kuti munhu nakirwa zvake akuda kuti dzosa mari zvakadaro? Matambudziko tinotombosangana nawo akawanda. Ndapi matanho amunotora for example? Matanho hapana. Unotongosiya munhu achienda ongoti chero andisiya hake ndiri mupenyu atora mari yake bheki anenge atopedza newe aita zvaari kuda okuti ndidzosere mari yangu makajaira mahuri unotongozvitambira wotongosiyana nazvo. Right, tine imwe nhanga ndira unatsonzwisisa ndoziva kuti vanhukadzi vane mazuva evanhukadzi pamwedzi aya dzingave 7 dzingave 8 dzingave 3 mimasvika panguva iyo yekuti muri kunguva yevanhukadzi apa mumba hazvina kumira zvakanaka munoita sei? Inini hangu ndichitaura ndakazvimirira ndiri seni. Inini kana ndiri kunguva yangu bhosi ndinoisa heavy flow saka handitoshandi 5 days dzangu ndisingatoshandi even chero regular ikatoda kuuya ndotoiudza kuti ndiri kuma-MPs handisi kushanda kusvika madhezi angu akwana bhosi ndoziziva kuti zvine njodzi. Ndichangotanga tanga ndaitombozviita izvozvo zvekuti ndinongoita ngoti munhu anouya kana kuti ndogeza ndomhanya kuti but ndakaona kuti zvine njodzi yekuti unorohwa bhosi hapana murume anoda kuona ropa apedza newe ari kuita kana 6 newe. Saka ndakazongoona kuti rega ndisiyane nazvo ndinotomirira madhezi angu opera.
munhu uchizouya. Alright, aiwa ipapo tanatsopanzwisisa. Kune vamwe varida kupinda mubasa renyiri, ameno kurudziro yamungade kuvapa ndeyekuti kudii? Inini hangu handina kurudziro yandingade kupa munhu kuti pinda muchihure. Bozi inini handambokurudzirwa nemunhu kuti uya kuchihure, ndakaenda ndega nenyaya yesituation. Izvezvi chihure chakaoma. Chihure chakaoma kuti ubate $10 chaiyoka inenge itori hondo. Saka handingadi kukurudzira vanhu vari kunze uko vakateerera kuti uyai mupinde kuchihure. Handikurudzire izvozvozvo bhosi zvinhu zvakatooma. Isusu chaimo titorimo muindastry unotomboti ukatombowana boyfriend yekutoti inenge ichikubhadharira rendi ichikutengera chikafu wotomboti zvinhu izvezvi rega nditombosiye. Kana adzokerawo akutango kuti wani wakudzokera muindastry but hazvisi zvinhu zvekuti unenge uchiemera kuti dai ndadzokeramo. Inyaya yesituation. Ko nhau yezvirwere zvepabonde izvi vanokubatsirai ndianani mawana zvirwere zvepabonde? Isusu tine kiliniki yedu semauri yatinorapwa mahara inotirapa. Ndiko kwatinoenda ikoko, tinorapwa for free. Chero karwara kana nei unotoenda ikoko wotonobatsirwa mahara. Aiwa tinotenda. Ameno kana mune zvimwe zvakare zvamungado kuzivisa vamwe vanhu zvamunoita zvisina kubvunza, mukana ndiwo. Zvandinoda kuzivisa hangu hapana, but inini ndenge ndichitongoriwo nechikumbiro kumhuri yeZimbabwe, even kugovernment, kuti dei isusuwo semahurewo vachitipawo mabasa ekuti mukati mahurewo endai kana kubasa, chero mukati kune kukambani yavhurwa iri kudiwa manga even kana masingle mothers kana kuti chii, bosi ukatarisa kazhinji masingle mothers ndoata zvichifambizvo. Zvikanzi kune makambani avhurwawo ekunzi masingle mothers endai kumabasa ka, I think vazhinji vanosiya. Bosi ukatarisa muno muZimbabwe chinhu chizhinji chakuitwa nemasingle mothers kura. Saka imi munosiya, muri mumwe wevamwe vanogona kusiya here kana makwana zvekuita? Inini basa ndiri kutoritsvaka pachibanda. Kana muchitokwanisa kutondipinzawo basa motondipinza bosi, basa ndiri kutorida bosi, handichada zvinhu zvinoshoresa. Unoziva kuti zvekuti unenge uchizikanwa muraini maunogara kuti hahure. Zvinhu zvinongowo zvekuti unonzwa kubatikana but unenge usina zvekuita. Asi mabasa otiri kutomadawo. Kana zvikanzi kuri kuuya madhona, ngakumbouyawo madhona ekunze vanenge vachidoneta vachipa mari kumahuri. Tikumadawo. Ko kana kutanga maprojects mabasa anogona kushaika. Maprojects tiri kutomada. Chinongotipawo mari kuti every month ndinge ndine kamari kekuti ndinoziva kuti vana vangu vari kungofidha semufidhiro wavaingoita ndichingoura. Bosi izvezvi uchiura kudai mwana wako hapana chaanenge achishaya, anenge achiwana kese kaada kekuti unenge uchiona kuti mwana wangu akurarama upenyu hwakanaka. Saka isusu ndo zvatichingodawo tichingokumbira kuti dai mhuri yeZimbabwe yatibatsira ipapo. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mangozvinzwira zviri kutaurwa nehanzvadzi yedu iri panapa handitika anokuoneka nemufaro ndiManasi mwana wekwachibanda. It's lockdown.